Vadikani hamuna kurasika muri muchirongwa chenyu Mai Chisamba show. Tiri kuno pamutozo pamusoro chaipo takatarisa Gweru neMidlands yese pano. Tine chirongwa chakabata chirongwa chakasimba, chirongwa chatiri kupiwa neve Ministry of Finance and Economic Development. Vakabatana zvikuru neUNDP. Tiri munyaya yeNational Development Strategy 1. Nhasi tinoda kuti imimiwo musasarire sure. Zviri kurevei, ndezvei, tinomboda kudzidzei pazviri. Saka imimi rambai makagara pasi tichitandadzana. Maita enyu vadiwatariri vakatipoteredza saivi tinokutendai zvikuru nekunge muri pano. Tinokutendai nokuti mamakamirira Mai Chisamba show. Nguva nemisi munosarudza kutandadzana nesu. Nyaya dzatinokurukura pachirongwa chedu dzimwe makadzinzwa, dzimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu, zvimwe makazviverenga. Asi isusu sevanhu vane chirongwa chinoteedzwa nevanhu vakawanda, chinofarirwa nevadiwatariri, vateereri nevatariri, tinoteedza zvinenge zvichiitika mukati menyika yedu. Musi wa16 November gore rino 2020, hurumende yedu yakaburitsa nhau yatinoda kukurukura pano. Isakati hatimbosaririrawo, saka pane vakokwa vari pano, nyanzvi dzedu dzepamusoro-soro. Asi satapinda muchirongwa chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veMinistry of Finance and Economic Development. Vari kushanda vakabatana neUNDP kuti tipiwe chikuva ichochi. Kana nyaya ichinzi national, haisisina basa nechechi yako, haisisina basa nemhuri yako, haisisina basa nevabanzi, yaane basa newe, nekuti ndirwo rupawo rwako. Saka tati tiunze kwamuri, tiri mhuri yeZimbabwe, ikodzero yedu yekuti tizive. Saka tati aiwa, nyanzvi ngadziuye dzitiudze ko nyika yedu ingasumuke sei. Hatidi kungoramba tichingotsondora nyika yedu kuti zvinotoda kunana nhingi kuKigali, izvo zvinotoda nyika yakati. Isi tiri kuti pachikamu chino zvinotoda Zimbabwe nemhuri yayo. Tinozvigona. Kana vamwe vakaita sei, vakazvigona. Saka ngatipei mukana uno kunyanzvi dzedu kuti vazvisume kwatiri, tinzwe kuti vanobata sei. Ndotanga nababa vari kunze. Indonzi Mutambara Isaac, ndichishanda kubazi rehurumende rinoona nezvekutongwa kwematunhu nezvivakwa zvehurumende. Isu takanyanyo kutarira kusumudzirwa kweupenyu hwevagari veMidlands. Tinokutendai nokunge muri muno. Baba? Kwazwai Dr. Chisamba. Makadei. Kwazwai vateereri vedu nevatinawo nhasi. Ini ndonzi Clive Mpambela, ndinoshanda ndiri kuMinistry of Finance. Mbasa rangu ndinoona nezvekuparurwa kwemashoko eministry nekutaudzana nevatinoshanda navo. Ndizvo tinokutendai nebasa ramunoita, nekuti ihochekoche munoita semunotiruka. Ndouya kwamuri baba. Tinotenda. Kwazwai Dr. Chisamba. Kwazwai vateereri. Indinonzi Innocent Madziva, ndinoshanda ndiri kubazi rinoona nezvemari Ministry of Finance and Economic Development. Ndizvozvo. Ini ndoda kutanga nababa Mpambele. Ndoda kuti tinyatsoteerera. Zvakoshei kuti isusu titeedze semhuri dzemukati menyika ino kuti tizive pamusoro pazvo. Pada kune vamwe vasati vanzwa nezvegwaro riri kumboti kudiko. Nokuti vamwe vanotya kukura kwaroka, asi mundima yedu diki yatinogona kukomba iyi, timboti pakurirai. Ndinotenda Dr. Chisamba. Nhau yatagarira pano nhasi inyaya yakatikoshera isusu sehurumende. Nyaya iyi inyaya inotanga parwendo rwakaparurwa neutungamiri hwedu hwenyika. Pavakatanga kutipa uono hwavo hunonzi Vision 2030. Vision 2030 rwanga rwuri rwendo rwatakatanga muna 2018. Ndoda kuti timboti dzokerei zvishoma-shoma kuti tizive kwatakabva. Ndizvozvo. Nokuti kuti uende mberi unofanira kuziva zveshure. Ndizvozvo chaizvo. Apa tiri kutoti takatanga from 2018 tochitura mafemo muna 2020, tochitora mepu itsva yatinoti NDS. Asi tisati tasvika paNDS, takatanga neurongwa hwataiti Transitional Stabilization Program muna 2018. Transitional Stabilization Program wakanga uri urongwa hwatakapuwa nehurumende hwekugadzirisa upfumi hwenyika
ende vanhu vanogona kutobvunza kuti ko waida kugadziriswa wanga wamboita sei, wanga watseya maniko. ndizvozvo. Kuti tifambidzane ndachida kutsanangura ndichishandisa kaexample. Ita yenyu sunungukai. Kaexample kandinako ndekekuti inini ndiri baba vemusha, Onko. ndinotambira $1,000. Pa $1,000 iyi ndo pandichabhadhara rent, ndotenga chikafu, ndobhadhara maschool fees, ndotengera vana mbatya nezvimwewo zvese, nechikoro yandinoti budget yemumba mangu. Asi budget yangu yemumba mangu iyi iri kusvika $2,000, asi ndotambira $1,000. Saka mararamiro ataita kumashure uku, taiti isusu wano yedu iri pa$1,000 yatinoti income pachirungu, asi expenditure yedu iri pa$2,000 mwedzi nemwedzi. Saka panopera mwedzi ndichatambira $1,000 rangu, ndobva ndamhanya kuna sinyoro, ndinoti sinyoro ndimbondikavhawo kana ishamwa, ndopuwa rimwe $1,000 kuti chii, zvikwane, kuti zvikwane, kuti vanhu vagokwanisa kuwana chingwa. Ndabhadhara rendi mari inenge yapera, asi kuti ndichiisa mazai patafura ndaakukwanidzira nezvikwereti. Saka January ndichakwereta kuna sinyoro. Vampambela zvino upenyu ihwohwo hwokukwereta, upenyu ihwohwo hwokuparapara hunofambika here? Wairema, asi vana mumba havazozvioni nekuti vanenge upenyu hunenge huchiendera mberi, mazai aripo. Baba havachataurika kuti magarikiro atakaita, vanorara vachichema. Vana vari kungoziva kuti zvinhu zviri kufamba. Ongo. Asi mukukwereta umu unozosvika pamwe pekuti pauchazodzokera kuna sinyora chakuti asi nhai sawira mupambela yandakambokupa 5 months ago hausati wadzosa, hausati wandidzorera. Saka ukavharwa kawo, ndochienda kuna madziva otiwo zvakare, shamwari wanyanya iyo. Ndochizosvika pakuti ndatenderedza madzisawira ese manje, ndochizogara pasi ndoti rega ndichiita sei, ndichichinja budget, majomba, ndakutanga kubvisa mazai, chingwa hachichawanikwa mazuva ese. Ndoiya yataizoti paTSP austerity, kutraya kuti kusunga homwe, kuti munhu ngaararame nezvaanowana. imbozviombererai maoko. Vadikani, ishoko guru ratiri kuudzwa kuti raramai nezvamunowana. Handei mberi. Ndizvozvo. Saka iyi yanga iri yenzaniso yandanga ndiri kushandisa iyi, kuti tikwanise kunzwisisa kuti ndokwatakabva. Saka taida kuti zvikwereti zviya izvi zvaita kuti tiite mararamiro epamusoro-soro hatichazviwana. Tikati ngatichiita ichi yatinoti kubhalansa bhajeti yedu, kuti zvatinowana ndo zvatinodi, zvatinodya mwedzi nemwedzi. Shandai. Asi zvichakonzera kuti zvimwe zvinhu zvimboita kakushayikwa so pabhajeti. Ndo zvakaita kuti zviite kunge zvinhu zvaakuoma, asi taigadzirira zuva ratavira mataura raNovember 16, kuti takaona isusu patakasvika kupera kwa2020 transitional stabilization program yedu yanga yasvitsa upfumi hwenyika pakati ringanei, pekuti isusu tingati hurumende yedu yanga yakushandisa mari yainokohwa. Zvataikohwa ndo zvatatidi, zvatatodya. Chechipiri, nyika yedu senyika, paya patinoti tinotengesa zvinhu kunze, tichitengawo zvinhu kunze, tichiita yataite external deficit, yanga yapera zvakare. Taakutarisa kuti iye zvino patave nhasi, zvatinotengesa kunze nemari yatinowana kunze nezvatinoda kuzotenga nemari iyoyo zvaita kuringana. Taane yatinoti external sector balance. Ndizvozvo, regai timboenda kuvadiwa vatariri, tivaudze kuti zvaringana pari zvino. Pada nekuomerwa, pada nekutambudzika, pada nekufungirana, hatisati tafunga, asi muchenjeri anomirira kuti azoona kuti zvinofamba here. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.